Tanzwa nyaya yaverengwa panapa kubva kubhuku yamadzimambo yakanga iri nguva yamuprofita Elisha. Zvikandipe background diki kuti tigone kunzwisisa zvaitika panguva iyoyo. Vana veIsraeri yakanga yapatsanuka Israeri kwemakore akanga apfuura. Saka dzakanga dzanyika mbiri Israeri neJudha. Saka yakanga yava Samaria neJudha. Israeri ndo yakanga ichinzi Israeri kana kuti Samaria. Saka nekuda kwekutadzira Mwari vakabva vaunza vapa simba kumadzimambo eSiria kuti vabate vana veIsraeri senhapwa. Amen. Saka uchaona kuti dzimwe nguva kubva pana Mwari kunogona kukonzeresa matambudziko mazhinji. So vana veIsraeri vakanga vasvika pavakaomerwa ndobva varamba Mwari. Panguva yamuprofita Elisha achizama kuvadzidzisa kuti ngatidzokerei pana Mwari, but hapana akanga achiteerera nenguva iyoyo. Mumwe nemumwe akanga achiita zvinofadza mwoyo wake. Mumwe nemumwe akanga achitevedzera zvaida mambo akanga ari papo. Ufuchi mambo uyu akanga asina kuisa mwoyo wake pana Mwari. Saka zvakazokonzeresa kuti pave nenzara huru panyika yeSamaria. Nzara inotsanangurwa neBhaibheri pachapter number 6 yamadzimambo ichiti pakasvika pakuita nzara yekuti vanhu vakanga vakudya misoro yamadhongi, madhongi acho akanga apera. Vanhu vakanga vakudya matoto enjiva nokuti njiva dzacho dzakanga dzapera. Vamwe vakanga vakudya vana vavo vakuita madzoro kuti nhasi tinodya wenyu mainhingi mangwana todya wangu, nekuda kwenzara yakanga iri panzvimbo yeSamaria. Amen. Saka zvino nenguva iyoyo waiti ukaita maperembudzi pamurayiro weIsraeri kana pamurayiro wechiHebheru, ukaita maperembudzi wakanga usingatenderwi kugara pane vamwe vanhu. Maperembudzi ndinowafananidza neCovid-19. I think ndo yatinogona kunzwisisa isu generation yedu. COVID-19 waiti ukangotestwa positive wakutonzi enda kuquarantine. Saka nenguva iyoyo futi maperembudzi waingonzi ukaita maperembudzi, mupriest akangokonfirma kuti aya maperembudzi wakutoendeswa kuquarantine. Ende quarantine yenguva iyoyo dzakanga dzisiri nzvimbo dzekuti dzakanga dzakavakwa kana zvipatara. Maindiswa kunze kweguta kusingagari vanhu kuti murege kuparadzira maperembudzi. Saka paive nevarume 4 vakanga vaine maperembudzi ndokuburitswa muguta. Ndo vakanga vari marejects muguta, nekuti kana uri munhu wanza uchatenderwi kugara pavanhu. Wabviswa pachikero chevanhu waiswa pachikero chemhuka, nekuti waakugara hako musango. Amen. Saka tine varume 4 vakanga vabviswa level yavo yekuve vanhu vakaiswa kulevel yemhuka. But nenzara iri panzvimbo iyi nekuda kwekukomberedzwa kwavakaitwa nehondo dzavaSiria. VaSiria vaimuka everyday vakarivhara masuo ese aibuda muSamaria, zvekuti hapana aigona kuenda kunotenga, hapana aigona kupinda imomo achitengesa. Saka chero mari unayo but hapana chawaikwanisa kutenga nekuti kwekutenga kwakanga kusiko. Hallelujah. Saka tati manheru ano aya toda kuti titaure pamusoro pe-genius generation. Toda kuraise a genius generation. Ngatimbobuilda a genius generation manheru ano aya. Why ndati toda kuve genius? Kana uri muKristu wadikani ukave muKristu akapusa dzimwe nguva zvinogona kukuomera. Toda muKristu anozvinzwa kuti inini zvechokwadi Mwari wandakatenda handina kutenda kuna Mwari wandakanzwa, ndakatenda kuna Mwari wandinoziva. Pane varume vakanga vachinzi marejects vakaraswa kubva muguta. Ndo varume vakazotanga kunovhura misasa yevaSiria kwaityiwa nemasoja akatrainwa akanga aine mapfumo neminondo. Hallelujah. Bhaibheri harina kumbotaura kuti varume ava vaive vaine mapanga. Bhaibheri harina kutaura kuti varume ava vaive nezvombo, nekuti pavaiburitswa muguta hapana aitenderwa kubuda nechombo, nekuti vaitorwa kunzi mareject, vanhu vasingaverengwi, vaitorwa sekuti zvitunha zviri kufamba. Hallelujah. Saka vasina zvombo nekuda kwekuti vakave genius varume ava, ndobva vafunga vakati kunonzi vakataurirana. Hallelujah. Saka munoona kuti muchechi chaimo is very important to communicate. Zviri very important kuti sechechi tigare tichitaurirana, nekuti varume ava vanonzi vakataurirana kuti tikaramba tiri panapa tinofa, tikati tipinde muguta mune nzara tinofa. Saka toita sei? Tikaenda futi kuhondo yevaSiria tinonofa. But nekuti pakave necourage pakati pavo, ndobva vati zviri nani tiende tinofira kune chikafu pane kuti tifire pano pasina zvekudya. Zviri nani tiende kunofira kune zvekudya kuhondo dzavaSiria pane kudzokera muguta mune nzara matakadzingwa imo. Hallelujah. Saka vadikani toda kuti manheru ano aya umbozviudzaiwo pachako kuti I am a genius. Paunofungidzira kuti hapaitikana kuti paunenge wakarashwa, paunenge wakaonekwa sereject,
Mwari anofanira kumbokuitira zvakanaka umboonekwa kuti you're a genius. Pane pamwe paunopindana napo pekuti paroda kuti uprove chikristu chako kuti zvechokwadi uri kunamata Mwari waunoziva. Rangarirai vana vaSkeva vanotifamba vachidzinga madhimoni nekuti vakanga vakatendeuka for sure. Vakanga vakatogamuchirawo rubhabhatidzo neruoko rwaPaurosi. But vanoti vachidzinga madhimoni voti muzita raJesu anozikamwa naPauro. Nekuti ivo vakanga vasina confidence muna Mwari wavari kutenda mavari. Vakanga vasina confidence muna Mwari akavaponesa. Saka a genius generation is generation ine confidence. I generation ine courage. I generation ine endurance. Hallelujah. I generation yekuti chero zvikaoma munotaura kuti zvinooma tichienda chete. Nekuti Bible rinoti zvatasunga nekudenga zvasungwa. Kana tatosunga kuti hendei zviro kwazvo handei. Kana tikange tasunga kuti ngatisumuke zviro kwazvo ngatisimuke. Hallelujah. Hatisi kuda generation yakangovata vanoramba vachingoverengera kuti ndichazoti ndozviona, ndichazoti ndoita. Gore rino refavor vadikani unogona kujambwa nefavor nekuda kwekushayiwa courage. Unogona kujambwa nefavor nekuda kwekungoverengera chete. Favor yako hauzivi pairi kugona kuuya napo. Varume vakaitirwa favor kuti muri marejects ekunyika kwamakabva kuSamaria. But now toda kuti panzvimbo inonowanikwa chikafu zvokudya zvichiwanikwa. Vanhu mari vakanga vainayo kwaSamaria. Vadikani regai ndikuudze kuti mari haina chainobatsira mukati meupenyu hwevanhu. Hallelujah. Mari haitenge mazuva ekurarama. Mari haitenge rudo. Mari yakangofanana nechimwe chinhu chisina maturo. Ndosaka Bhaibheri rakati the love of man is the root of all evil. Mari vakanga vainayo asi pekutenga pasina. Saka nekuti havana kuwana courage, pakashayikwa akava necourage yekuenda kumusasa yavaSiria. Vadikani Bhaibheri rinoti varume apa vaifamba vari 4 vakanga vakabatana maoko. Vachifamba vaiti every step Mwari aita kuti hondo dzavaSiria dzinzwe mitsindo yamabhiza nengoro dzehondo. Hallelujah. Mukristu paunongosumuka chete uine courage nefaith muna Jesu Kristu, paunofamba every step Mwari vanoita kuti mutinhimira uende uko wakasiyana netsoka dzako. Mutsindo wako haugoni kuvhundutsa vavengi vako, but Mwari akakutungamirira nefaith yauinayo maari ndo inoita kuti vavengi vako vataramuke. Hallelujah. Ndosaka vaEfeso vachitaura kuti shongai nhumbi dzokurwa nadzo. Panhumbi dzokurwa nadzo panototaurwa nyaya yefaith. Kana usina faith haugoni kuvhundusa muvengi wako. Hallelujah. But now nekuti varume vakanga vaine number 1 vakanga vaine faith, number 2 vakanga vaine unity. Chakaita kuti vasumuke from point A to point B ndechekuti vaiziva kuti kwatiri kuenda uko tiri kunowana sadza. But kana dei vakanga vasina kuve faith yekunowana sadza, hapana aigona kuudza umwe kuti ngatisimuke. Saka vadikani manheru anotoda vanhu vane faith yekuziva kuti kwatiri kuenda uko kune results. Kwatiri kuenda uko kune favor, pane favor iripo pamberi patiri kuenda. Pane imwe favor yekuti unongodarikirwa nemamwe matemptations anouya mukati menyika. Pane favor yekuti unodarikirwa nematambudziko anowira vamwe. Hallelujah. COVID yakauya, vamwe hatina kutombobayiwa majekiseni eCovid, but nanhasi tiri pano tiri kuparidza Jesu. Hallelujah. Why? Because pane imwe favor yaunongoitirwa. Imwe nguva favor unoitirwa nekuda kwezvakabatwa nevabereki vako. Imwe nguva favor unoitirwa nekuda kwemunamato wakaita gore richitanga. Imwe nguva favor unoitirwa nekuda kwecourage chete ngoti you are a genius. Unotaura kuti ina handishekeke pachikristu changu. Unotaura kuti unshakable pakunamata kwangu. Handichenje Mwari wandakagamuchira. Hallelujah. But Mwari wedu ndi Mwari vane nyasha vadikani. Pese pane courage Mwari vanofamba vari papo. Ndosaka Joshua achinzi be strong and have good courage. Amen. Mwari vedu havaropafadze mbwende. Kana ukave mbwende pachishona ndo benzi munhu yakapusa simbe. Mwari havaropafadze vanhu vakaita saivavo. Unojambwa nefavor nekuda kwekutya. Toda kuti manheru ano chero patichanamata timboti Mwarika tipei spirit yekuve magenius, tipei courage. Hatisi kuda vanhu vanotya. Hallelujah. Unotya kunotaura neclient chaiyo uri mubusiness nekuda kwefear chete unoluza client. Hallelujah. Unotya kuno approacha boss vako chaiyo. Unotya kusvika kutsvaga basa kuti usubmite CV rako nekuda kwefear. Satani imbwende vana baba nana amai. Satani mai vake vakamujaidza. Anoziva matrix. Anoziva kuti akaisa fear muvanhu zvinhu zvenyu zvese hazvifambi. Hallelujah. Akazviziva kuti akaisa fear hapana munhu anopinda muofisi achisubmita CV. Akaisa fear hapana munhu anomboapproacha client kuti nhaindotengesawo.
Haleluya. Saka akaziva kuti trick iripo ndeyekuisa fiye pava. Saka isiri kuti manheru ano toda kubuilda a genius church. Manheru ano toda kubuilda an energetic church. Church ine energy. Kwete church inongovata, kwete church inotya. Haleluya. Potonzi mumwe wedu arwara ipapa patakutopanika takushayiwa zvekuita. Ngatipfugame pasi tinamate titi Mwari wedu watinoziva isusu anorapa vanorwara. Tobva tareferensa kuti pabeautiful gate makamboshamisa somudza munhu akanga akaremara tsoka. Tobva tataura kuti kuna akamboita 30 something years achibuda ropa asi Mwari mukaita zvinoshamisa. Nekuti Mwari wedu anoda kuyeuchidzwa kunzi paya makaita zvakati apa munozvikonwa sei. Vaudze Mwari kuti zvamakaita zvikuru pane zvandiri kuda inini. Saka munotadza nei kundiitira. Haleluya. Bhaibheri rinoti pakadzingwa Satani kudenga akamonera ngirozi just a fraction of angels dzakabva nadzo kudenga dzikauya pano pasi. Ndo dzinova madhimoni ari kunamatwa nevamwe kunyika uko vasati vaziva Jesu. Saka chindoziva kuti kana ngirozi shoma dzakadzingwa kudenga dzichivapinda mune vamwe vanhu zvichifamba ko dzisina kudzingwa todzinyimigwei. Haleluya. Bvunza Mwari kuti kana dzakadzingwa dzichiita zvimwe zvinhu muupenyu hwevanhu ko dzisina kudzingwa tipeiwo dziite zvinoshamisa muupenyu hwedu. Ko dzakasara kudenga ngadzimbouya dzimborwawo mabattles edu. Dzakasara kudenga ngadzimbouya dzimborwawo hondo dziri basa pamwe. Dzakasara idzodzo ngadzimbouyawo dzimborwa hondo dziri mumarriage yangu. Haleluya. Vamwe mabusiness anofaitwa nekuda kwemweya yetsvina iri kunyika uko. But remember kuti mweya yetsvina haina simba than ngirozi dziri kudenga. Haleluya. Bhaibheri Paulos anotidzidzisa kuti zviro kwazvo tichatotonga nevatumwa tinenge tichidziasaina maassignments ngirozi kudzituma kuti iwe Gabriel manya wakadai. Haleluya. Nekuti isu hatisi ngirozi asi tiri vana vaMwari. Bhaibheri rinoti tiri vadyi venhaka pamwe chete naKristu nokuda kwaMwari watakatenda. Saka manheru ano atoda kuti timbosvika patinosimuka tinamate kuna Mwari titi Mwari wenyasha zhinji, Mwari wengoni, timutsewo tive a genius church, timutsewo tive a genius generation, timutsewo tirege kuve chechi yakavata, timutsewo tirege kuve chechi inotya. Haleluya. Muimbo wechipostori ndo panoimba kuti nditungamire Jehovha. I believe kuti varume apa vaifamba vaitoti nditungamire Jehovha. Zviro kwazvo Jehovha wakumbira anokutungamirira. Haleluya. Saka toda kuti tisvike patinonamata manheru ano